Hello guys, vana Nyathi Gilbert VaHackerwa page. Ushira kuti page ratorwa. Saka tanga tikukumbira guys kuti kune vanogona kubatsirawo kuti page ridzoke. Mutibatsirawo kuti page ridzoke. Asi tine urombo kuti musazoshamisike makuona kwa kupostwa zvinyadzi kana kuposta zvinhu zvisina kufanira zviri out of our topic. Saka guys ndo zvaitika. Saka taura kutsvaka way forward toita sei. So musi weSunday ka Dr. Barnabas Marambire ka vakaposta this post vachiti hello Nyathi family, help us to report this page ka until it is blocked, it using the Nyathi name and content. Makuru ana vakarwadziwa nefan iri vakacreata page iri maiziva. Some manager vakabva varamba vachiposta vakatoita 3 days vachingoramba vachingoposta vachiti vanhu ngatiripotei page iri kusvika radelitwa maiziva. So the page nanhasi hasati radelitwa. So chazoitika manje ka nyaya yebva backfire pakuti muridzo wefan page irereka vakurumidza kudzura page ra Dr. Barnabas Marambire ka vasati vafambira nyaya dzekublokisa page rake maiziva. You know guys, when tikataura zvinhu anditi zvinotonyadzisa. Tinonzwa kuti page ramanager rahekwa, but how can you behave manager anohekerwa page? Don't give him that name nekuti manager munompa munyama zvisiri ingoti ndimukoma ndisawira wekubatsira anenge achipoma advice kusvikira vamese, because kana page ramanager richihekwa handisonzwisisa to be honest, handisonzwisisa zvava nekuti unonzwa kuti papolice station paropa. That's the same nezvizvi kuti vanhu vanokurumidza kutovhara polisi nekutya mbavha. This make sense. Yes, rarwa pasi oro varida kutovhura rimwe page nekuti variziva kuti mari dzikunaka varida kuvhura rimwe page neSA identity, vachipota chipostera vari muno muSA, vanoziva kuti vakuzikanwa vatanga kurova mari, zvavaimbonyepedzera kuti handina chandikuda. Ngaakugara asina page, anoridi page. Ngaakugara asina page, anoridi page. Kagara asina page zvinoita kuti ape vanhu mabasa. Vanhu vachimumaketera vana Nyathi, vanhu vachimumaketera isusu tingiri chimumaketera. Ari kumboridii page. Sisi dzake ndedzedze kuva nepage. Page nderei? Kubvunza vanhu kuita. Asi dangotaura zviri pachena, nai vasina tombotaura zvavo kutiraikwa, zvinonyadzisa. Zvinonyadzisa. Vamwe vari kuti hanzi nditaiti adzura page ra Dr. Barnabas Marambire, but haina handifungi kuti nditaiti, because kana dai anga ritaiti aifanira kudzura the Nyathi family page, because ndo competition yake, haasi kukombita na Dr. Barnabas Marambire. So muona chikagadzika leave a comment mama kuti munoti kudii guys.